Chirifano si chimbonzwa unyaya iri pano handisi kunzwisisa rudo hapana kudanana harusi rudo kana tichivanzirana kugara uchitsika iwe chiripo chaunovanza iwe unokombaidza kuti chiko iwewe unoziva here kuti ndatotiza mazisaviro angu kubhileko ukoko ndikatoti mukadzi wangu arondibikira sadza kane haifiridzi kumboko ndausvika kunoku wakutonitaurira zvemasokisi akatoboka saka bhe wadhisaidha kunwa doro futi after tataurirana nezvazvo une shuwa here wakataurirana nani akati ndakasiya doro ndiani takataurirana kuti chiina iwe thanks iwe usade kutiza nyaya yatutaura panapa wanzwaka ndati siye usina kubika sadza nehaifedzi tatasiya takawirirana panapa ndakuenda kubasa thanks kuenda kubasa iwe unopenga rewewe wakawirirana nizvozvo iwozvo kuti uenda unodhakwa kuisi takataurirana kuti hauchano wakazvitaurirana nani naiwe Bridget Manyengavana imonyatsondoudza something iwewe kuti iwewe neni ndiani murume mumba munomu ndoda kuti timbonyatsobatarisisa ipapapa ka nekuti tikasapangwariraka tiri kuguma taita wrestling mumba munomu shazva ndatokudza izvozvo ndizvozvo ndakuenda kubasa kubasa kupi naiwe Bridget Manyengavana which law firm hired you in this corrupted Sodhoma haisi law firm emusodhoma iwe don't tell me ka kuti uri kuda kuenda kundoshandira some parts of the country kunana Damascus. I will never allow that. Wanzwaka inonzi chi law firm yacho yona iyoyo, and how much are they offering you? Cause iwewe ka baby uri lawyer remande pamusoro haukodzerani nekutambirisa tunzungu tunopiwa malawyer mazhinji muSodhoma. Be handisi kushanda ku law firm. Okay baby, I see. So wawana family rich zvekutodaro handiti, and they employed you as their family solicitor. Both. I guess congrats are in order. Iwe thanks. Ndakawana basa kuSodhoma high school. Iwe. Unovhurika leo. Sure ngenda uneta lawyer kachikoro kake kupenga. Do you think they can afford to pay a high-rated lawyer like you? Quit Bridget Manyengavana. I won't allow it. Babe, uri kunyatsoziva situation yomba munomu. Kuchecha kusisina vanhu vari kuuya. Pavakangoziva kuti unodhakwa wakabva wasiya chechi vakutonamata apostori. Saka mari dzecheguma kusisina. Apa banguru vakadzinga maroja ese handiti imba inoyo yakunzi State House here. Saka I had no option but to find a job. Saka hanzi vari kukupa mari. Asi vane makoti cases kani vanhu vekuSodhoma high school. Sure, I was not employed as a lawyer. Ndakushanda muporridge room. Ndindakubika porridge kuchikoro kwana ushomole. Muzukulu hondo yao katarisana nayo ka aina kana kumbomela mushe yakakulisa ihuluhulu muzukulu wechimeme. Kudoborinzwa ika handina nguva yekuwesta manzwaka zvenyu zvaana wechimeme izvoka izvo. Ini ndiri mutungamiriri wenyika ine handiti swezvizvo zvekupenga izvozvo. Ipewo nyoka yacho kai kuti ndichengetedze ukuru hwangu ndiende chete. Iwewe seusvida kugumbula wari pasi iwewe unoziva here kuti ini ndinokurowa nemhenika ukaita 16 mapieces unoziziva here izvozvo saka usagumbule wari pasi muzukuru. Eka handiti ndosaka ndatoya panapo here. Ndipe chikombo chacho kandiende. Iwe ina ndipe vanhu zikwambo inini uri kuzizwa ka vanonzi vakomana vamabhasi uri kuzizwa ka sezvo iwe uri kumhanya ka saka ndakungokuitira kavara muzukuru ka saka zvamanje ndiri kuda ka $25 Sodhoma dollars wechimeme. Imi sekurimi ndoyanapi mari yakawanda kudaro iyoyo. Hona ka iwewe shamwari ka ini ndakupinda matare uri kuzizwa ka ndoda kukutaurira chokwadi kune varume wawiri vari kuronga kutora ukuru hwako ka saka ndakaona varume iwavo vari kufunga kukuuraya kuita machena kufa chaiko muzukuru. Ichocho ndochokwadi sekuru, nekuti kana chikumbira ka ndozvinhu zvaakatonditaurira izvozvo. Ndikumbirawo ka kuti mundibatsire sekuru. Muzukuru kana pasina mari yandataura ka ini handina kukubatsira kwandingakuite ka muzukuru.
handei tione next. Okay sekuru, mira titaurirani kana yakomana. Hey, mukobva maita dzungu rakadaro. Zvidi kudaro kwanhai wakomana. Pakaipa iwe mfano wangu iwe. Chamba wachitenga kupichi. Iwe chibaba, zvine basa reiko izvozvo? Iwe uri wakalanga chete iwe waziya. Uri kuona mfano wangu madoko wanika? Uri kuona chamba ichi? Aiwa, ichi chinovhura brain zvipapo waiziya. Uri kuona mfano wamika takanonanganisa security waiziya ka? Kweiwa handiti unovhura maraundi kiki zvipapo here mfano wangu? Obviously zvechibaba, bvunza munhu unoda mugenga wangu. Yeza, kondamboramba here nini madoko. Uri kuona mfano wamika? Zvamanje ndinika C10 hombe kakuyellow house waiziya ka? Saka benzi rese rinenge riko ukauko ndinototeerera inini waiziya. Saka zvandei ndataura ka hakuna anoramba vanenge vachingogutsurira musoro pedu paipai. Saka oga kuti takabvisa benzi ndopinda inini handisi Sauro. Putseki mhani mufana iwe waiziya. Iri sinikeri. Rinotongoda inini iwe uri underage waiziya ka? Takanobvisa benzi faster mfana wamu takanochimhanya chimudzini ichi waibata. Unopaona sei mfana wangu? Wangu, hausanotsvaga ukwangwanwana wako mari. Iwe manje tape mutungamiri. Zvinobuda zvozvo. Ndokukudhauta mukoma wangu. Panotsva mbiti waiziya. Hapana kana yakatombonyanya pamadoko waiziya ka? Munhu anotongoshandisirwa munyatika reverse psychology pedu paipai takaenda togona kutongoswera taakulaza nzenza dzese dzemusodhoma waiziya mfana wami. But manje handitini haisinguyema election iri. Toinanganisa sei manje midzi yacho Sauro? Ndine plani yacho mfana wami, iwe ingosira nyanga dzese kwandiri waiziya ka? Ndakanonanganisa kudai nekudai pedu paipai ka? Saka hapana kana yakanyanystereka. Handiti iwe unovhura mabhutsi here, saka ndiwe uchange wavhaisi wangu ka? Apa uchange futi uri security yangu waibata. Mabhola futi tichiona. But mukoma wangu Sauro, hatisati kufendera sini here isusu. Saka husi kundiketa iwe mfana wamika. Ndatimira ugoona hako chichaitika. Makasimba here sisi Brigade. Maimfurizika nengu mananga vana. Yesi kurungai. Uri bho here? Bho kupiko sisi Brigade. Nzara dzega idzi. Uri sei upenyu? Ndiri bho hangu ini. Kana waya kusondiseka panapa ndokumbira uende zvako. I'm very busy kurungai. Sisi Brigade. Kukusekai. Ndichikusekere zvangu. Apa kapa. Ndotokuchiva hangu kuti ngadi hangu ni mama wangu imimi. Yezvo. Chicha unochiva pandiri. Handiti umwe wako Oshomola aitondiseka panapa achiti ndapera ndaakushanda muporridge room. Oshomola anopenga uine madrugs. Musabva mutedhera henyu sisi Brigade. Pachikoro panapa kapa. Ndimika munhu atori nechigarombe kuti dai kana haidhimasa chavo chavanditika. Saka iri seko porridge rakutokwata here. Harisatiri. Iwe kurungai. Usazodze vanhu vekumaraini kuti ndiri kubika porridge. Ndozosekwa hangu ini. Dai ndiri mimi hangu sisi Brigade ka. Ndasabata basa nanondiseka inini. Because ka ndege zangu kuti ndashanda hangu kuti muporridge room ka ndozvipakurira ndoda. Mukona nini? Ndikaisirwa serevhita apa. Serelaka pambida apa. Ndomhanya kunotora mbida inini because mbida kumbera kumana. Saka waya kuzondisofta kuti ndikuisire mbida yakawanda handitya. Sisi Brigade. Ndokumbira hangu kuti pese ka pamunenge muchipakura mbida ka. Paipai ka. Mupote muchinisira ka mupoto ka then inini ka. Ndobva nakokota pota chena rinenge asandosachi mubhaketi hangu ka. Ndozodyera hangu kumba. Yezvo. Naiwe kurungai. Rine basa reiko mbida irori? Amukambonzwisisa sisi Brigade ka. Imimi ka. Ingoni pa ichikonda chachena handiti ka. Ndifuti kanenda kusikire mapoto ka. Pakadi hapo. Kurungai. Ndazvinzwa. Mukoma, munoshuwa izvo muri kuda kuita izvi. Mukoma ka. Iwe, dhunduru njoro yediri wazwa. Idhunduru yediri. Paribe kana mbodzi ashazotimisa kuriri maba. Usizwa zvondiri kutaura. Tinotoisa hoko yomugano. Kuva vanotangira dhundururi kusvika kumhera uko. Saka musi kumbotya zvatauriwa navapainozi mukoma. Zvokuti chinyi? Mwazwa bo wachiti tikandorima dhunduru irori tichazviona. Waroiba kani wakadzi wawo ndiwo ari kupedza vanhu mubhuku medu muno. Aiwawo, kuroyani. Tiri vanhu vaJesu bakani. Wakatumira mhini dzawo mbiri matsabidika. Isi tinovatumira twende. Wazwa? Ngatirwere hoko shamwari. Tiri benguwa ba. Mukoma, vapainozi munenge musinganyatsowaziva ba inini. Unoziva here kuti kwai pano munhu akambowatuka. Akapedza mwezi weshe achindoti kukandodoka kudai. Aitanga kumamisiwa mambama munhu zvinhu zvaasingaone ba. Iwe basa nazvo ba ini. Unoziva here kuti ndichagara kumushakuno ndaione mbiri yokumamiswa ro inini. Ndakambosangana naye mure kuna Sado. Akada kundivharira nzira manje ini ndichifamba. Ndakabva ndamupfuura padhuze neni kudandi. Apa angaribe kupfekera ka. Ndakabva ndamurepa. Akatoita mimba bakani. Ndombonzanike inini. Ndonzi ngiri bhedhi katsukunya kabodzi. Handibhemiyo ba handisi mbanje ba ini. Mukoma, ndimi madaro ndini ba zvakundadaro. Manga muchimba kokuti iko pai. Sodhoma noGomora. Tanda iwe ndozemba chorus. Mutumi akatumwa kuenda kuna Loti
mutumi akatumwa kuenda kuna Loti. Loti nemhuri yako budai muSodhoma. Loti nemhuri yako budai muSodhoma. Sodhoma yoparara pamusana pezvivi. Sodhoma roparara pamusana pezvivi. Sodhoma na Gomora baba, Gomora, Sodhoma na Gomora baba, Gomora, Sodhoma ne Gomora, Sodhoma ne Gomora, Sodhoma ne Gomora, Sodhoma ne Gomora. Yesaya, nzikaka timu rangu. Ndianaka tisho kari serious meziya. Awuteki driving school kugeza maplace team kana mchinge mazoraga. Kana chida legit driver's license repapo chairo meziya. Tibate isusu. Awuteki driving school meziya. Tokise ma driving license kubvira uchitanga kusvikira wapedza mutambo. Tine mainstructors anogara akanota badness meziya. Zokuti chibaya kunotora chitambika. Hapana zvekudzoka katutu zvezve. Unengochiketa. Zokuti chingosvika uchingorodaiso. Wogotonzi bwa. Maofisi zedu ari padhuze meziya. Muno maHarare CBD panamba 2 Robert Mugabe. Ofisi B2C meziya. Uyai titaure. Kana kuti munongobvomva meziya. Panamba zedu dzanenge paskirina zapo dzo meziya. Kana makuyaga zazoka kuti road lulu meziya. Kana kokopina. Tombotomvera. Namana.